Ini ndinonzi Wellington Zore. Auya mudadira mambongezi. Zvidaire zvandimwana naMolini Mbazera. Chataura chokwadi changu chese. Kana makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Zvinizondinzwa. Zvegwaro. Molini pira dare nyaya yakaita zvidarira mambo. Ndauyawo mudarira mambo kuti ndichikumbirawo kuti ndipe Wellington gore kukuru nokuti kugarisana kwacho kurikuita. Taurisai zvinonzwa nemunhu wese ndodarira racho irori. Ndauyawo kudarira mambo ndichida kupawo Wellington gore kukuru nokuti kugarisana kwacho kurikunetsa. Pavari pakapindiana imana amai. Ndini tete yangu. Oh. Ndinodaura mamurume. Mauya kuzotaurira dare muda kuramba murume. Maungu. Kwamakambonengana mutaurana ikoko hakuna yavana tete nanambuya nanasekuru makamboendana teerera inini takamboedza kuti tigarisane pachizvirama kwamakaita kugadziriswa tikureva kuti makamboendako here pamakanga mazofungwa kuti ndakuda kupa murume kukuru makazochidzokera here kuvanhu ivavo vakamboita matare mumusha kuti vana tete tauya nyaya yakauya nayo panapa muzvejira remusha wamurati ravava hongu ndakambotaura nyaya yacho ndobva tatofonera munyaya takatoudza munyaya takapira nyaya yacho kunyaya wedu asi Wellington anenge angatingo hameno kungofarafara kwavanga vakungoita nemunyaya wacho vasingataure zvinhu zviri straight saka ndakabva ndangotege ndichiuya kuno. mune nguva yakareba zvakadii mugere wese nemurume? Tane more than 15 years. More than 15 years? Hamuone singe upenyu hwamunga matoka? Upenyu zvavo but upenyu hwacho huchitange uri mujeri hazvina zvazvinobatsira. Mune vana vakati? Vakamira sei? Mukuru mukomana ane 16 years kuteverwa nemukomana ane 13 years kwozopedzisira musikana ane 8 years. Mwane 12? Mwane 12. Mwane 8? 8. Ati mukuru ane makore mangani? Ane 16. Ari chii? Mukomana? Mukomana Mwana? Wechi2 mukomana. Ane chii? Wechi3 musikana. Ane musikana ane makore mangani? Ane 8 years. Ulanonzani Wellington wakambosangana here nenyaya yekutaura naadzimai vako iyi because nyaya ingatangire muno ka sangana nayo igore lipi vari kutaura izvo zvedu kuti vakuda kundirapa taingoti taanenge achigara chimorisa achidzokera achiita achidzokera chinonzi kunetsana tichidzokerana kunetsana tichidzokerana mune pamunotomborambana romoenda kwake ugoenda kwake mozodzokerana muri vanhu vanenge vachingonetsana muri mumba zvekuti uyo aizoenda anogara steka ingonetsana tino ingonetsana muri mumba kokutadza nei kugadzirisa nyaya yemumba mako ndakanga ndazvinonga pavakandinodzana yavo saka ndakanga ndataura nehama dzangu zvokazvironga zvikuwanetsa aiwa kwanzi zvokugara kunge ndiri mujere ndochinhu chandaona kuti imba ikana ichifa zvairanga ichifa kuratidza kuti munhu anorarama upenyu hwekushungurudzwa domestic violence ndinomunhu
kurova kungatove kudikika pane kutaura handitauri sogadzirisika sei kana munhu auya mudala kana munhu auya mudala achitaura problem yake iwe uchiiramba handikungoti inogadzirisika ka nokuti hapana patinogona kumanikidzira munhu kuti uri kuita zvakare iwe zvounofana kuzvitaura wega makamboenda nekudare ramambo nenyaya idzi munhu akachenjera ukaona stepi dzine dzakutoreka pamba nemunhu ndo dzinokupa yambiro yekuti uzive kuti patasvika apa tasvika papi handiti munhu ukaona uchitiwe unogara pamba muchiitana zvese zvakadini muchinetsana muri vaviri ukaona hwanya azobva achinoudza umwe kureva kuti anenge aona kuti izvi zvinhu izvi zvipaipa motaurirana mumhuri modini uchichi muchitaurirana ozoona asumuka ipapo zvekare kuti neimwe nguva waenda kuti pane umwe ibva waziva kuti zvandiri kuita kana zvichigadzirisika zvinoda udini kugadzira vatete kuri vatete vana vamoni mamuperekedza kuti aozvoudza bambo kuti atichada murume wavo tete ndangouya kuti ndizonzwa nokuti shoko idunga munhu iye ndiye anonzwa kuti munzwa uri mubaya saka ndauya kungozomumirira kuti iye zvaanenge ataura sekuti ishoko iri ishoko randinoziva saka ndangouya kuzomirira kuti tondo kuti iyo vanenge vachitaurirana vachipedzerwa kuti kudii mungashamisike ndichikubvunza kana kufungwa kungatidini matadza kuuya kuno ndo zvakadaro panoitwa chinhu hachisiyiwe vanhu vachichiitirana vari voga chinoda umwe munhu watinenge tichibvunza sekubvunza kwatiri kuita kuti muri kuzviona here kuti imba iri kurongwa kufa ine more than 16 years nokuti kana ine mwana ane 16 years kuva kuti imba iyoyo ine 16.5 kana kuti 17 years handiti makoa iripo mukaona takutoona kuimba kwemba after 17 years kufunga kwedu isusu tinenge tanonoka handiti but upenyu manje muridzi wawo ndochi vanhu vatinotaura saka isusu pari nhasi iwo waya nani kudaro kuti ndavataura natete akatadza nekuti ndavapiwa tsamba kusvikira muzuru vapiwa tsamba tule saka ndaifungidzira kuti mangwana vasazodetsanawo newe makagarisana vanofanira kuziva kuti muroora wendo zvaakudii akutaura saka ndoda kukupai gadza wiki anditi panhasi unosvika musi wakwendwara unenge usiri musi wedare unenge chingoriwo friday yakafanana nei yanhasi ndo pandiri kuda kuti uuye nehama dzako tete manzo todzoka hatigone kuita dare uyo akadai handikuri kuzvona toita kunge tiri kuita mahungu handitika weight yamuinayo makagara apa inotipa uremu hwemashoko ari kutaurwa nei neuyo handitika nokuti nyaya dzakadai paunenge waona kuti ndakuremerwa vatete hanzvadzi yababa wako ndiye anofanirwa kuziva matambudziko apo kureva kuti kana makambotsurana makatotsurana naye taiwa dai wanga wadai owadi kumbosiya dai wanga wadai asi ari kuda kuyapukapo kuti no handiti mapawa tikada kuti vanhu vaviri vadanane ivo vasina kuronga rwendo kana kuti rwendo rwavanga vakaronga umwe aneta hapana kwatinonosvika
saka tiri kuti inini kufunga kwangu musi wa21 inenge iri Friday zvekare 7 days kubva musikana uyu anenge ane muono muhanogona kunge achi anawo ouya muno nemi uyu ouyawo newe kwake uyu otaura pamberi pedu nemi zvaari kutaura kuti ndadzoka nemo iro riya ratakakusha musi uya ndoratadzoka naro handiti makwako wanzwa Wellington modzoka musi weFriday